Welcome to T Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Hondo yemarudzi between Madam Boss naMaititi. Saka Madam Boss vazopindura vachiyopa Maititi munongoziva mega snake under the grass imbavha anenge achiita kunge akanyarara asichitaura but ari kurwadziwa nezvirikutaurwa naMaititi. Saka azopindura achivanyomba nezvakaitika pavakasungwa papa vakaenda kunze kwenyika. Tererai munzwe. Mbuya, phone yenyu kuringa. Who is calling? Ndisikuziva kuti This ndiani. early morning. Mamukasei mbuya. Morning. Hello. Where? No. Kwachini mbuya? No. Which airport are you? At Heathrow. Why did you carry those things? Hey. No. Yes, they will ban you. They will ban you. I told you. You don't enter UK like you're entering a public toilet. Mbuya mukadaro munhu here achita banwa mbuya. No, daughter. You can't do that. Look, that's a second ban. You're banned in America. Yes, why are you shouting? You don't listen. You don't listen. Imbomira izvokutsiura munhu mbuya kana kumana ari panguva yakaoma. What do you want me to do? I can't do anything. Oh no. Mbuya mune mari ngotrai kuita zvamunokwanisa mubatsiri. No, you can. I can't speak to any airport attendants. No, look, you spoiled everything. You spoiled. That's it. That's a lifetime trauma. Yes, you need to come back. You will spoil your life. No. This, I can't breathe. No. No. He's banned. Mbuya musafungisise onai munotitira heart attack. No. Mbuya chiko vedwe. No, Tatenda. Ma. You said what? Heart attack. Me. I don't do heart attack. I'm healthier. I eat food cooked with soya. Oh my God. He's banned. Sorry, Mbuya. He's banned. Sorry. Now she can only travel in Schengen countries only. Does it mean that? You have heard from the horse's mouth. The Madam Boss vachinyomba Maititi kamuchacha snake under the grass. Asi snake under the grass ari kurwadziwa nekuti ari kuti Maititi nemafanza vavai vaseka kuti vakafirwa nababa vavo. Saka vapindura vachinyomba Maititi vachifanira kuseka vachidedzera kuti pawakasungwa naKate afara zvisingaite. Munongoziva mega Kate ari kumirana naMadam Boss. Ivo Maititi vari kumirana naTom Johnsola. Saka handizivi guys kuti which one is which, asi ndo nyaya iripo. Madam Boss fired shots at Maititi. Inga zvakaoma. Thank you so much. Don't forget to subscribe.